defeat the greatest Goliath is the way you think. You need to believe in yourself, which I can do it. Bible not, I can do all things through Christ Jesus. Not in any gashitaza. The akushikoni Jesus amandiri. Satan vitwali ya mukembe. And then we problem in us all. They could target sambairo. Kutanora Goliath. Anura mwana wangu. Saka shapache na kutimungarika na laida kutisoa kunde. Ashichaita. Lokuta akundikana nembairo wakazira. Ashinda ite kutunya sobudira. Ushida kutindika rola. Dorura wangu mwana. Blood reward yakagadziwa naso. Waya kamuburi kamuota. They went to the shopping night. And the Lord should so take you to the spirit realm. I will show up bangara asina. Problem yako ni kutesha usina. Auziwe kutunazo nikuda kupa mromo. Mromo wako mukati anunzi hana akanyengetera. Akati mwalimu kandipa mwana ndo msiya pano. Kulati hana akatanga kukuwa zvinhu asata apiwa. Nokutanga ziwa kuti mashoko zvinhu. Ipapa tikati munhu taura kuti totenga mota gore rino. Mumwe hataure. Kanda kuti tenga. Taura. Unonzana kana kutaura kwacho azviite. Kwete kutenga yo kutaura. Unonzana aiwa. Taura. Yete kutaura mahara. Kati wegondo zirambira sokuti mota. Manje wakuruka na mtadza kutaura kwa kutenga. Oza zvimwe zvinhu zviri chipa zviri easy. Learn to do. Sio uchida kuti uzoda kuita zvakaoma zvakapfara zvacho uchitotadza. Mukuru nekutaura ere. Kokuti hapana nombokusunga. Kana utombosunga ende hapana nombokunetsa. Ona nombokutarisa kusiya. Ona nonzwa kuti kana ndikataura futi vakazotitarisa hazviiti. Handamboto kutenga ndekutaura. Imamuziva kuti muromo une nyasha dzisingaite. Kune mbavha akanzi naJesu tiri kuenda kudenga ina kuchechi kwayakapinda. Sasi. Yanga yakapinwa miri wese but ikazati pamuromo basara apa ndokunotodya napo. Kati mudhara chiguma muchagona kupisa ndakapinwa kana kuchechi muchagona kuenda. But mundirangariro zva tiri kutoenda. Munatoenda kutaura. Satambiri muromo. Rumoko ndoti kutaura zvinhu zvakanaka. Mukuru kana kuna akapinda denga nepamuromo. Denga is the highest level yechinhu chinoda kuachivhwa nemunhu. Kuda kuti zvepanyika zvacho zvinogona kutobatwa nemuromo iwo. Uyu muromo une nyaya wakapa munhu denga. Kana makuya mundirangarire kuti ndikutenda. Chipa denga kudaro so. Kuti munhu azoti pese kuti ndakapinwa but eri yazare kaisenzi. So David unolauncha challenge woti ndichakudambura musoro. Chakudambura musoro. Ndopa kushiridze denga. Banga hana. Banga rina Goliath but in the spiritual realm ari kuita a transfer of weapons in the spirit. Unozoro chakapa kuti mukadzi unonzi Ruth anoroorwa kuBethlehem. Ukafunga zvakaitika mumunda ipati 2. Zvakaitika muRoti vachienda. Akanzi kudii dzokerai kuna Mwari wenyu kuMoabhu. Munoroorwa ikoko. Iye akati amai kwamunoenda ndokwandoenda. Vanhu venyu vachava vanhu vangu. Mwari wenyu achava Mwari wangu. Ndodheera akatorwa munhu ipapo. Haana kutora Mwari chete. Akati nevanhu venyu. Ndodheera akatorwa Boazi. Unotanga wazvitora pamweya. Vanhu venyu vachava vangu. Atozvinoresa. Mwari wenyu achava vangu. Vanhu venyu vachava vangu. Boazi ndokubva naMwari wacho iyo. Kuti chimirira munhu ari kuuya watorwa kudare. Goliath chiri kupa victory kuIsrael. But uya achikuudzira kuti mukandikunda zvenyu zvoita anotouya sekunge challenge yekuti zvenyasi kuzoita. And guess what? Mukomana wedombo nechivhuramauri akauraya munhu wepfumo akahelpa mabrothers ane mapfumo. Problem yako ndeyekuti ukatarisa zvauinazvo wotarisa zvine vamwe automatically unofunga nekuti vane zviri better they can lead me. But pano ndine munhu weReckon akunda Goliath zvekuti hama dzake dzine mapfumo dzaana commander weReckon. You can be a commander without anything chinobatika. As long Mwari ainewe you can help those waifuta kuti vaizobatsira iwewe. Aiwa anofanira kubatsira mumwe ndiani weReckon newepfumo.
wedegree nemunhu ane musika. Naturally wedegree ndiye anofanira kubatsira kuita zvemusika. But when the grace of God is upon your life, you can lead those with better weapons. You will see now. David is a champion. Wekuti hana the right weapons, but hana the right faith. Magadiko amadzangu. This is Evangelist Trimon Paringa all the way from Zimbabwe, Harare. I've been stranded AFM Church kwa Pastor Mudumo. Join me there from the 27th of June 2024. Shiga Muswe Sunday. So AFM Church ku Strand, Cape Town. Join me there. Bye-bye.